This is Harare, the capital city of Zimbabwe. Beautiful, but its citizens are always running up and down. But internet and Kumanya, although it is beautiful, this is a busy city. Welcome to Chiredzi, the home of sugar cane. Zimbabwe, my beautiful country. I've been walking all day, looking for love. We visited Gonarezhou National Park. It is in the Savannah region. The driver thought the elephant was about to attack us, but I thought it was about to greet us. I always wished to go overseas because I never knew a place like this existed in Zimbabwe. The cameraman Hasta in the building. Shot in the savannah. The lowveld has been identified as one of the best places to produce sugar at competitive cost in the world. Ndosaka kana ndiri muHarare nditengi nzimbe ndongotora yandoda chero panapa. Pana vasikana vaifungo ndakaomera. Ndakazoda nditengi nzimbe. Kumusha kwangu unotora yawada. Izvo zvindaneta nadzo bva makuseni ndamukira nzimba nhambomwa tii. Mune ava vakomana vakunitorera nzimbe dzangu vakuenda kunodzigaisa kuita shuga. So zvikuitika ndezvekuti kugwangu havasi kuziva kuti ndiri kuuya nhasi, saka ite surprise. Ndoda kucapture reaction yavo. Takauya nezuro kuma1 usiku nemota vashamusika. Hasta akafamba makilomita baba, achipa Harare, achipa Chiredzi, achipa masvingo, saka kadoma Zimbabwe. Varora manyama. Ya nchiri mufana ndakambodena nyuchi dzavo takarobweswa nadzo yaipapa ndopane nyuchi. Mvura yepachibhorani yainaka zvoti ndakapedza 20 liters ndiri 1. Apart from loving the lowveld, I was happy to see my grandparents. Ndafara kuti Hasta pia auya kuno kushuga. Yes, chibaba ichi. Taitaura kuti Hasta akafamba makilomita. Musanyeberwa ichokwadi. Akabva nekuri. Atosvika nekwese. Driver sekuru. Ndamboti mumboonawo kumusha kwangu. I want you to see my grandparents' home. Iwe ndadhumira musoro sha. Nyedzi kureba. Ungware makaro. I met some friends and we took selfies. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own.
ndichiri mwana mudiki. Since I was a kid, I used to think happiness can be found outside one's country, but the reality is happiness is up to you. You must be thankful with what you have. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Subscribe Hasta PV on YouTube to see more videos.